Kwaziwai hama dzangu, ndinotenda kuti mune rugare kwese kwamuri. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachikamu chino chekupanana masolutions, solution hour or hour of solution. Tina vachibanda media. Regai ndipinde munyaya yanhasi yandisina kunge ndatsanangura kuti ichange iri yei, but ndiri kuda kuti tidzokerei mbuchana panyaya yema-environment, kuti environment iri kunyanya kuafekta vanhu sei. Matambudziko atiinawo mazhinji acho anopera. Mamwe acho dai takatobva maari kare, mamwe acho dai takatobuda maari kare, but nenyaya yekuti tine zvatakatendera kurarama mazviri, izvozvo ndo zviri kumaintaina matambudziko edu ane paari kufidha. Remember last time ndakataura pamusoro shoko riri kuna Matthew 11 kubva pa 25 rinotaura pamusoro pemadhimoni. Dhimoni idambudziko. Bhaibheri rinoti kana mweya wotsvina ukabuda mumunhu unoenda kunzvimbo dzakaoma dzamabani wondotsvaga pekugara. Ukashaya pekuzorora unoti regai ndidzokere kumba kwangu kwandaiva. Bhaibheri rinoti kana mweya wowo ukasvika ukaona imba yakarongedzeka, environment, mweya wotsvina utange nokupinda unotanga wacheka environment. Saka Bhaibheri rakati kana ukaona imba yakarongedzerwa, kureva kuti unoita research. Satani atange nokuataka, anotanga neresearch, nokuresearcha environment yaari kuda kupinda. Saka uchaona kuti tine mamwe ma-environment anoattracta ma-problems nokumaintaina ma-problems. Saka mweya wotsvina zvoreva kuti ukaona imba yakanaka pasingapindiki, haupinde, unotsvaga kumwe kokuenda. But kana musha iwowo usina kurongeka, unopinda nokuda kwekuti unotarisa kuti ndinokwanisa here kurarama ndiri muenvironment iyi. Pane environment isingararamike nemweya wotsvina. Saka dambudziko rega rega rine munhu aritange nokuuya, kunyangwe chirwere. Mukatoenda kuchipatara vanotokuudzai kuti chirwere chenyu chamufanira kudya zvinhu zvine shuga, mabatwa shuga, hamuchadya shuga, zvinhu zvine shuga yakawanda, zvinhu zvinotapira. Why? Vari kukugadzirira environment isingadiwe nechirwere. Kuti munhu anzi akwira BP ukatoenda kuchipatara vanotanga vakubvunzai kuti muri kufungei, zvakamira sei. Vari kusecha environment inokwidza BP. Saka ukaenda kuchipatara vane zvinhu zvavanokusiyisa, vari kukubvisa muenvironment yechirwere vokupa imwe environment. Saka matambudziko ese ane vanhu, matambudziko atingave nawo, anotevera environment. Anotsvaga environment. Saka ndiri kuda kuti nditaure nyaya dziri mumachechi nhasi, timbobata matambudziko ari kumaintainwa mumachechi medu. Vanhu vakawanda vakatiza uroyi kunze, ndobva vapinda muchechi, ndobva vatanga kuroyiwa vava muchechi. Galatians chapter number 3, Pauro ane mubvunzo waanovhunza vaGaratia. Anoti, naimi vaGaratia vekusafunga, ndiani akakuroyai? Imi vaGaratia vekusafunga, ndiani akakuroyai? Vanhu vari kunzi vaGaratia vekusafunga, makaroyiwa nani? Ichechi. Ichechi, havasi vaHedheni, ichechi. Ichechi yaari kutaura nayo Pauro. Saka vanhu vanogona kutiza uroyi kunzoko, vouya voroyiwa pfungwa dzavo muchechi nokuda kwedzidziso dzavanenge vachinzwa. Jeremiah chapter number 3 verse 15. Mwari anoti kudii? Mwari anoti kudii panapa? Ndichakupai vafudzi vanokufadzai moyo, vanofadza moyo wangu,
vachakufudzai nezivo nenjere oro uchenjeri. I'll give you teachers after my own heart. Teachers that will feed you with knowledge and wisdom. Knowledge and wisdom. Remember, takambotaura tikati nyaya yaiva mugarden yemiti yekunzi idya miti. Miti yaiva mugarden yairepresenta vadzidzisi, maticha. Saka Adam akatopiwa vafudzi ari mugarden, but vafudzi ava yaiva miti nokuti kwanga kusina vanhu vekutanga. Adam ndiye munhu wekutanga, but munhu wekutanga aifana kudzidza nokuti Mwari vanokoshesa kudzidza. Saka vakamuendesa kumuti kuti adzidze kubva kumiti. Ndobva vatomuti dzidza kubva kumiti iyi, but usadzidze kubva pamuti uri pakati pegarden wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Saka Adam mutendi ari kunzi havasi vafundisi vese vaunofana kuteerera. Ndichakupai vafundisi inini, kwete kuzvitsvagira vafundisi. Ndichakupai vafundisi vachakudzidzisai neruzivo neuchenjeri. Dambudziko rataita nderekuti vanhu vari kuzvitsvagira vafundisi vavo, kwete kuda kupiwa vafundisi. Mufundisi waunozvitsvagira anokupusisa, unova kastoma yake. Saka vanhu vazhinji kumachechi kwavari kuenda uku vakaitwa makastoma, vatengi. Mutengi unofana kuita research yekuti mutengi wangu anofarirei, maproduct anofarira mutengi ndeapi. Saka unomuparidzira zvaanoda, unomuudza zvaanoda. Nyaya dzatiri kuudzwa kumachechi uku inyaya dzatinoda kuunzwa, kwete nyaya dzinotaura Mwari. Saka uchaona kuti mufundisi anofana kugadzira environment yekudzidzisa vatendi, yekuvapa ruzivo. Anofana kugadzira garden. Chechi inofana kuva garden raMwari, bindu raMwari ratinofidha kubva kuruzivo, ratinofidha kubva kuwisdom. Basa rechechi hakusi kushandirana. Basa rechechi nderekupanana zvinoshanda. Ukaona chechi yaakushandira vanhu, yabva mupfungwa yaMwari, muplani yaMwari. Mwari vari kuti ndichakupai vadzidzisi. Bindu raMwari rinofana kunge rine miti yatinodya ruzivo, vanhu vachivhurika so. But ukatarisa zviri kuita vanhu machechi, unozoona kuti vanhu vasvika pakupusisana. Wosaka uchiona kuti vakuru vedzichechi vaakukwanisa kutitengesa kumapoliticians. Ndine vanhu vangu, tatove vanhu vavo. Vanokwanisa kutitengesa, kutiitisa zvavanoda kuita, zvavanoda nesu. Why? Takapinda muenvironment yakatipusisa instead yekuti mutsa. Chechi yepaBeria yanga yakangwara, yanga yaine uchenjeri, yaita research mushoko raMwari. Saka mamwe matambudziko awinawayo ari kubva muchechi yawakapinda ndo yawakaroiwa. Ndava wakazvitsvagira mufundisi instead yekupiwa mufundisi naMwari. Saka mufundisi wako ari kukuudza nyaya dzisina basa, dzinomaintaina dambudziko rako. Pamwe pacho hautomboda kupiwa muteuro wemarriage, unoda kungopiwa uchenjeri. Marriage airanwe nemunamato. Muteuro, hakuna muteuro unogadzisa marriage. Marriage inogadziriswa neuchenjeri, nokuti Bhaibheri rinoti mukadzi akachenjera anovaka imba yake neuchenjeri. Saka imba inovakwa neuchenjeri, material inoshanda pakuvaka marriage inonzi uchenjeri. Apashande munamato. Munamato hausi material inovaka marriage. Wosaka uri kuona iri kuputsika. Iwewe kwaunoenda uchinobatsirwa kuko uchiti unotsvaka munamato, wakambobvunzawo here mukadzi wamadzibaba kuti marriage yenyu haufa?
uri kuenda uchitsvaga kunoyambuka kaiwa kuti uyambuke nemereji yako, but wakamboitawo here research kumukadzi wamadzibaba kuti haufa mereji yenyu namadzibaba? Iye ndiye achakudza chokwadi kuti yedu iri kutonetsawo, tiri kutsvagawo kwatingapiwe kundiso, kwatingabatsirwe. Ndava mereji haikundiswe nemuteuro, inokundiswa neuchenjeri. You build your marriage by wisdom, through wisdom, not through prayers. Saka matambudziko ako ari kutomaintainwa nekuchechi kwauri, environment yauri, because zvinhu zvaunofana kunge uchishandisawo mind dzawakapiwa zvese uri kungoita neprayer. Pane zvinoda prayer, pane zvinoda thinking. Don't use prayer panoda thinking. Don't use thinking panoda prayer. Saka you need a teacher anokudzidzisa kuti life yakamira sei. Iwe maloss anotowanikwa mubusiness. Pasina mweya wetsvina munogona kurana loss mubusiness, zvinowanikwa. Ende business haride kumwewa mvura, tanga mamwaya mvura so kuti zvifambe. Munofana kutsvaga knowledge, tsvagai vanhu vanonzwisa business, vakudzidzisei how to run business, how to manage things. Haudi kumbotsvaga matombo, haudi kumbotsvaga anointing oil yekuisa pabasa pako. You need information, not anointing oil. You need knowledge. Knowledge. I'll give you teachers that will feed you with knowledge. Panoda knowledge apa, not anointing oil. Saka makatanga business mukabhoroka, munoramba muchitanga muchitsvaga start nenyaya yekuti hamusati maudzwa kunzi panoda knowledge, not prayer. Imi zvikabhoroka munongoenda kuna baba. Baba ndinamatire business rangu hasi kufamba. Pamwe pacho hapade papa, panoda vanhu vanoziva business. Prayer yapapa yakanaka muchitanga business. But kana mava mubusiness, tsvagai knowledge. Tsvagai vanhu vanokudzidzisai with knowledge and wisdom. Saka matambudziko auri kusangana nawo mubusiness mako haasi kutomboda prayer pamwe pacho, ari kungoda kuti utsvage vanhu vanokupa wisdom and understanding. Saka environment yauri, chechi yauri ndoiri kutomaintaina matambudziko. Wona izvinozvo wavenganiswa nevanhu vaunofana kunge uchiwirirana nawo. Hamuchawirirani. Ninga ari kuUK anoroya, ninga ari kwakati anobata-bata, ninga uya akaromba. Vanhu vanofana kunge vachikuhelpa, because in life Mwari anoshandisa vanhu kubatsira vanhu. Mhinduro yemunhu, Mwari akarangarira munhu anotumira munhu. Iwewo mahelpers vanofana kunge vachikubatsira vese, vakanzi varoya, hautaure navo, hauvafonere, vanoroya, hausisina munhu anokwanisa kukubatsira. Asumukira mumhuri menyu, waudzwa unzi ane zvikwamba usaende kumba kwake, anoda kukushandisa. Instead yekukubatsira, wakaudzwa kunzi anoda kukushandisa usaende kumba kwake. Saka iye zvino hausisina a helper in your life. Wangozvimirira wega neminamato yako, ende minamato yacho haina kwairi kukuendesa. Vanhu vanofana kukubatsira wakanzi vanoroya iwewe, hausvike kumba kwavo, kuti ugare nawo uvhunze kuti muri kuzvigona sei, muri kurana sei. Iwe business harina laki. Wazvinzwa? Haisi laki. Vane zvavanoziva zvausingazivi vazhinji vacho. But iwewo wakatenda madzibaba vako, vakakutaurira kuti vanhu vanoroya ndo vari kukushandisa urombe hwauinawa. Alright, business idea yauinayo ndeipiwe? Uri kuti uri kushandiswa? Ndeipi business idea yauinayo? Tiudze information yauinayo. Aiwa, zvinhu zvangu zvakabatwa. Hazvitange nokubatwa, unotanga wazvishanda kuti zvigobatwa. Hakuna chinhu chinotanga chabatwa. Pane mweya yakabata zvinhu zvangu. Kana kuti vari kutora chipo changu vachichishandisa. Hakuna izvozvo. Munhu nechipo chake. Hakuna chipo chinotorwa chichishandira mumwe. Kana chakatadzira kushandira iwewe, chogoshandira hama yako.
So you need a teacher anokubatsira kukupa wisdom and understanding. Ndofunga kuti ipapo pagadzirisika wabatsirika. Mwari wenyasha akuitire zvakanaka. Mwari wenyasha akukomborerei. For today, togumira pano. Watch out for the next episode. Kune kwatiri kuenda, kune kwandiri kuda kuenda newe, tichabata nyaya dzese deep. Hakuna nyaya yatiri kusiya. Kana une mubvunzo wakasununguka kufona panhamba idzodzo dziri kubuda pascreen. We answer every question. Zvandisingakwanise, zvandisingazive ndokudza kuti apa ndipazive. Handizive zvese. Handigone zvese. Saka zvandisingazive ndokudza kuti apa ndisandava kupaziva. So, kana une mubvunzo, come to my inbox. Call me, I'll help you. May the Lord bless you. Shalom.